Famba zvakanaka sekuru maite henyu imi kai chiji inini handi ndimuri kuida muri kufamba here handi ndimunoda mari yepetrol kwaiwa handingatori endai munotengesa ngepetrol handingatori aiwa handingatori aiwa alright ndipe baba dhora handi mazvinzana sekuru ndeyangu yebacon aiwa maite henyu zvangu zvae ambuya musavataurisi musavataurisi vanoita jealous maite henyu maita kam uyai budi mof uyai mof ndine chikwereti chenyu kaini ndozviziva saka yamari nekuti nezoro wakanipa 50 cents yemukaka neimwe last week yematomatoes yange yasvika pamari pa$2 ka torai $2 yenyu wati for the first time in history ndazodzorerwa weze unoziva kuti isusu hatina kumbokura tichingopiwa mari zvamunoitwa izvozvizvi hatina kumbokura ndotorangarira tiri vadiki vanhu vaiti vakadonhedza ma1 cent tichiri kuzengeza uku tainhonga ma1 cent tomhanya kutakishopu kuti tinotenga tumachwinga tumabhabrika mutudiki tatisingangopiwe pima. Do you realize the value of money? Do you realize the value of money? Yes. Kuti for the first time in history. Ayo azviparira pabato imbogara pasi timbotaura about the value of money.